2025 iri pakati paJacob Chigumira, plaintiff mumhan'ari wenyaya, achimhan'arira Clever Hiya Chiwendu, defendant kuna Chiwendu, kushedzwa kudare raChief Kandeya nemusi wa 11 5 2025 kuzopindura nyaya wakamhan'arirwa inoti, Uya mudare tipedzerane, uri chikomba chomukadzi wangu, ndinoda kuti undiripe mombe 4 ina. Ndomhosva vakamhangara vaJacob. Hapana chatapudzwa kana kupamhidzira. Clever here Chiwendu. Mhosva yakamhangarirwa wainzwa? Ndainzwa isho. Uri kuibvuma here kana kuiramba? Ndiri kupokana nayo. Pleading not guilty pamberi pachangamire. Changamire yenyi. Mukadzi wachami. Uya. Anogara pakati tatenda kunzerokoroji Ndende kupika neshe wangu. Kuti zvose zvandichataura pano. Chokwadi. Mwari nganikomborere. Tatenda gare pasi. Amai gara pasi mapika naMwari wenyu. Mapika naMwari wenyu kuti Mwari akununurei. Uyu ndiani wenyu? Uyu ndiani uyu? Chikomba chenyu. Right. Iwe tipe tinzwe kuti wakawabata sei. Taurisa. Pamusoro isho. Ndakange ndisipo ndiri kubasa. Isa pasi. Chiombera kuita. Nondo kana chiombera so. Ya mwana maklasi. Naitaura chii? Ini ndakange ndisipo ndiri kubasa. Ndiri kubasa ndandiri kuhoza. Ndakatanga kufonerwa nevanhu vachingoti vachiti mukadzi wakudanana naCleva. Kudanana naCleva. Ndakasvika pakubva kuhwedza ikoko kuuya kumba kuno. Pandikasvika kumba handina wandikabvunza. Kunga ndakaita 2 weeks ndichibvunza mukadzi wangu achindirambira. Ndichitinda kwandai ndakaenda kubasa pandodzoka. Ndaidzoka nemumwe musi wokumubvunza futi achindirambira. Akazotanga pakusvika panodaira kuti akandipfimba. Ndibva ndamboita mazuva ndisina kumubvunza. Ndibva ndadzoka futi ndibva ndamubvunza. Ndibva handiti takadanana hatina zvatakaita. Ndibva ndakanyatsa kumubvunzisa ndikati taura chokwadi. Ndibva handiudza kuti takadanana. Tikasvika pakurara tese. Ndibva ndamubvunza kuti makararamise mupi. Ndibva ambonditi musango. Ndibva ndatanga ndibva ndati ndoona nzombe yacho yamakararira. Ndibva akazosvika pakuti ah tinorarira musango takarara mumba maCleva. Eh, ndidzokerere futi. Uyu ndiani wako? Uyu ndiani wako? Unopokana here azvo? Chikomba changu. Eh? Hongu changamire. Pokana chii? Murambira chii? Pamusoro changamire. Eh, amai ava apa pamusoro changamire ndikurambira murume ndikurambira mukadzi. Aiwa. Pokana nazvo tirambire tinzwe kuti amai avo vazive vachikukana kuziva. Pamusoro changamire. Omera ka. Amai ava handivaziva pamberi paMwari. Eh, chakaitika ndechekuti inini ndandiri ndine tuckshop yangu. Ndine tuckshop yangu inini. Amai ava kunoita nomudzimai wangu inini. Amai ava eh, vaita kushamwadza nemudzimai wangu inini. Vachiuya zvese vaida kushopu, vaida kukwereta vaikwereteswa nemudzimai wangu. Iwe une umbowo here unobudisa munyaya kuti amai vavo vazive unoratidza pamberi pamambo? Ah, zvamwe chokwadi. Chipe umbowo wacho. Na witness wako. Na witness, ayo witness handina amai vanhu vaziva ndabva ndakavapfimba ndabva handizvizive vakundinyeperera vakundipomera. Amai, mati ndiani wenyu? Mubatei ndiani wenyu? Kwanzwa, anhu kuti chikomba chamai ava. Akakura dai kangani munhu? Akakura dai kangani? Right. Anhu wakarara kahwani tati unozva uno une umbowo here unobudisa munyaya kuti hauna kurara nawo kahwani kakutaura. Ah, amai vanhu vaziva. Yama, yakati masikati here kati usiku. Masikati. Right. Chimuudzai uyu hapana chamungatadza kuona nokuti kana mukatenderana mumba pane zvamukatoona pamiri wake. Chitsanangurire dare uya kukurambirei kuti imimi hakuzivei. Chiudzai dare kuti ini ndinomuziva murume uyu nozvakati. Muchiidentifya munhu. Chimuudzai tinzi. Musanyare munoma munyariwe. Muidentify tunzi. Inini murume uyu ndakarara naye mumba mavo. Akatondidhonzera mumba, ndandatoenda kotora foni yangu kuchaji kumba kwavo. Ndobva atondidhonzera mumba. Kuti vanga vasati vanyatsoidentify. Mukadzi wake ari Mukadzi wangu ariko. Jacob, ambuya village rako ambuya chii? yaikunotonzi Eh? David. David. Iri kupira. Bindura. Aiwa. Tapikisei. Sumukai simudzai kuuruji ndendopika naishe wangu Ndopika naishe wangu kuti zvose zvandataura pano kuti zvese zvandichataura pano ichokwadi isina manyepo. Ichokwadi isina manyepo. Mwari ngaandikomborere. Mwari ngaandikomborere. Tatenda, garai pasi. Nyaya iyi makainzwa rini? Nyaya iyi ndakainzwa muna February. Gore rapera? Igore rino. Murume wenyu akudanana nomukadzi uyu muri muna February. Imainzwawo maraini? Ah, ndakangoita zvekungozongonzwawo. Muri maraini. Pamusoro ichangamira. Zvakaitika ndezvekuti amai ava vakanga vari shamwari yangu. Vari shamwari yangu, taingowirirana mukuwirirana. Uyuwo akanga ari shamwari ava baba vangu vanga vari shamwari yani yemukomana uyu. Isusu kubva muchirimo chese ichi taingowirirana, tichiita se tichiwirirana. Zvino amai ava Shamwari akugarika munoda kutiza. Amai ava vaiuya kushopu kwangu. Vachiuya kushopu kwangu, sekuwirirana kwataiita, vaitora zvinhu vachiti ndinozobhadhara kana ndaenda kumadomasi kumhiri kuneko kunoshandwa kupi kumadomasi. Vachitora zvinhu, grocery, mushopu, ndichingonyora chi pasi. Vachitora, ndichinyora pasi, ndingoti aishamwari yangu sezvo yatichi ndichanoshanda kumadomasi. Kana ndashanda kumadomasi, inini ndozoya ndichikubhadhara ichi mari yangu. Zvadaro, inini muna February imomo, kutanga kwaFebruary, ndakabva ndati, "Ah, baba Elias, mari inenge yati wandei, chirega ndichienda nobvunza chi mari yangu kumukadzi uyu ari pakati umu." Ndobva ndasvika, ndikati, "A, tisvikewo pano." Zvikanzi, "Svikai zvenyu." A, maswera sei, maswera sei? Murume wacho anga asipo. Ndobva ndatambe, "Junior, ndauyawo ndikubvunzawo chi mari yangu, ndakudawo mari yangu. Nguva yareba kubva muchirimo meso ndichimboita se chikukweretese dzimwe nguva itombokwereta mari, mwana akarwara paipai, oti ndikukumbirawo kamari kadiki diki, ndashoterwa, handina chi handina mari." Seshamwari yangu ndebva ndangotora, ndoita sei, ndomupa, ndichingoti, "Ha, towirirana, anogona kuzongondipa." Zvino ndabva unobvunza kutanga kwaFebruary uko, hakunozopera mazuva, bva ndazongoinzwawo yabudo irikori nyaya yekunzi, ah, baba takakonana pakubvunzana. Ava vakabva vada kundiendesera voice pamusoro zviya zvekuvharidzira, asi ivo vachiziva chi nyaya yavo. Aiwa, mukadzi uyo, aiwa, ava ndanga ndisati ndanhingirikina. Ndazodzokawo, bva ndazovaudza kuti, "Ah, kwandaenda uku, mukadzi uye ndataura naye. Zvino inini, a, andishandisira voice isina kuita zvakanaka." Ndakabva ndamboda kugumbuka zvekuti ndimboenda kupolisi. Bva ndati, "Age ndisiyane nazvo, pamwe anoita sei, anondipa." Zvino ini ndakazongonzwawo iye ndiye nyakundiudza kuti, "Ah, nyaya iri kubuda kubva pane makayozondibvunza, nyaya iri kungonzi zvoni ndikudanana ichi nemurume wenyu." Ndikati, "Imimi mukudanana nemurume wangu? Imimi ndakayozokubvunzai mari, ko zvekudanana nemurume wangu imimi nemari yandakayozokubvunzai zviri kupindirana pa?" Ndobva ndauya, ndibva ndakutsanangurirawo chi baba ava. Saka murume uyo paakazobuda achidzoka, aingofonerwawo nevamwe, handizivowo zvangu, hanzi, "A, kuno kumukadzi wako ari kudanana nani neshamwari yako, kuno kumukadzi wako ari kudanana nani." Neshamwari yako. Asi ininiwo ndichizvionawo handinombobvira ndaita sei ndavabata. Kana kuti ndinzwawo vanhu vetaura vaivai kuti murume wako ari kudanana nemukadzi uyu, kuti vataura kuti ndakavabata pakati, inini handobvira ndaita sei ndazvinzwa. Zvaingoita kunge zvekungotaurawo, vanhu vaingotaurawo. Vanhu vakatanga kutaura kuzonzwawo uya uya manje ndipo mukazonzwawo. Aiwa, Makazonzwa rini? Iyi ndakazoinzwa manje uyu murume auya kunoku, handaifonerwa ari kubasa kwake. Auya kunoku ndobva ati, a inini nyaya ndiri kunzwa iyi. Abva abvunza shamwari yake, akabvunzawo mumwewo mukoma wake. Mukoma wake akabva ataura kuti inini handikuita sei, a inini handisi kuziva nyaya yaGulesta, achitongogara tese kunoku, asi inini handobvira ndaita sei ndambozvinzwa, kana ndingozvinzwa, asi handotombobvira ndatombovaona vakamira vese kubva pano. Saka uyu murume uyu akabva ati gende nonokwira nyaya kwani kwasabhuku, enda nochikwira nyaya kwasabhuku. Alright, it's okay. Kureva kuti pamukazonzwa kuti mukomana uyu adana arara neuyu ndiye? Ini zvekurara izvozvo handinotozozvinzwa, handobvira ndazvinzwa. Iwewe, mukadzi wako akarara neuyu rini? Ini akanditi muna November. November wacho ndakandisipo. November wegore rapera? Makatanga kudanana rini? Muna October. Mukupanza kuti varume venyu vakadana neuyu muna October? Zvotondishamisawo nekuti ndiri kutozvinzwa ipapa. Inini ndakazvinzwawo pamusoro izvi chakamira. Ininiwo kuzonzwa kwandakazvinzwa nditi ndeve kwekuti avarume avo vakabva kuzoendonokwira dare kupi kwasabhuku nyaya. Inini handina kushedzwa, ndakanzi a uyu mukadzi uyu ngaasapinde muno nekuti anotivhirikidzira nyaya dzese, ngaabude muno. Aiwa, handina kunge ndatomboudzwa nzi kune nyaya. Hamaifana kuzviziva kana mari kana chikwereti chavaikwereta hamaifana kuchiwana, bhozi chakatsiwa nomurume wenyu nenyaya yekurara nomukadzi wechii, nomukadzi womunhu. Saka hapana chamaiwana ipapo. Irini kana nyange girlfriend yangu ndakakweta chinhu kuno mukadzi wangu, unovharavhara kuti aimbomusiyai, mbomusiyai, bhozi nengiziva yangu kuti nyaya yangu ndino nyaya yangu iri kupi iriko. Saka kura kuti ava vakukwidzira izwi bhozi already vanga vatoziva kugara kuti uyu atoriwo murume wavo, bhozi ava vanotozivana. Sekupuhwa kuita nhasi kuti aa takarara tese nemurume uyu, ende kuti makarara namoka, vakarara futi mumba menyu imimi musingazvizive. Pamusoro nechangamire, mumba mangu ininika ava vanokwanisa kutaura kuti shuwa mumba mangu takarara tese, nekuti isu mukushamwaridzana muye uyu mukadzi uyu ndaitopinda nayo mumba mangu. Aiwa, mirai munzwe. Murume ukubatiwa nenyaya yekuti ukarara nomukadzi womunhu wakarara kamwe chete mumba mako, iwe wafeira kuburitsa umbowo hunobudisa munyaya yekuti mukadzi uyu wakamuzive, kana kuti witness inobudisa kuti chikwadi mukunyepera vanhu hakuna kudanana, nokuti nyaya yekudanana yekurara nomukadzi womunhu kana nokurara nomumwe munhu haina witness anouya kugarira pamusuwo kuti yauone kuti wozondiwitinisira. Ndozvavangani? Ndozvavaviri. Saka nyaya iyo inotipedzera nguva takaramba tichitseketudza. Zvakapedza mupini kuramba uchichekeza mupini unopera, andionaka. Asi ano uchapupu hwechokwadi, mukadzi ari kupupurira kuti ini wakandirara kamwe chete ukandidhonzera mumba mako. Chakamire. Shamwari yenyu yakutorera. Kana ndatadanana atodhonzera nokutowirirana kuti ndingamudhonzere. Aiwa, handini manga iraudze shamwari iwe, manga mataurirana shoko rorudo. Uyu owe mudhonza hazvaimboita, hazvaimbotadza kuti zviite, nokuti uyu murume wakanga asipo. One, ende anotonzwa kudawo murume anga asipo. Two, mukadzi wako kuti waita ushamwari, iwe wakaita advantage, utoziva kuti uyu shamwari yangu, uyu shamwari yemukadzi wangu, kuti zvizo ava zvava zviri easy kuti kana iwe ava vakasvika vasipo, uyu mukadzi anosvika pamba pako. Iwewe kana usipo pamba pako, uyu ane chanzi chokusvika kumba pani pamba pako. Wakada kudziona nyaya zhinji dzese ndo padzinosvika ipapapo ushamwari, pakutamba paushamwari ipapa hausi wega. Isu handikupinda into deep, wosakapinda into deep ka unopanyara. Ndosaka tisuka nyaya yenyaya ari kupupura mukadzi ari kukurovera kuti imi wakandirara. Changamire, dzikisa mutongo. Gwajuwa chamwari. Pabuda. Murango wacho Apo, pabuda. Chakabira mutongo. Andongochida chii? Pamusoro pewakomana mukunditora kwaita mukadzi, dai ndakasangana nawo murodhi vaitondishungurudza wakomana iye noina wake. Andikuda mombe ngani? Haini, handina judgment, changamire. Handipanapo ukanga Zvaunofungidzira waiwe kuti inini dai andibhandira zvakati kuti ashadza mudziserere. Ukanga wati uri kuda mombe ina kai? Ndandakati four. Changamire, nokudzisa mutongo kuti anobhadharwa mombe mbiri. Uchabhadharwa mombe mbiri tora ukaita mukadzi wako. Izvozvo shamwari, mukurarama ende tinozviziva, ende sitakura kuchena musoro ukatozvikura mukadzi washamwari anotora, handidika vamwe muti ushamwarika uripo, but ushamwari hwekutora nevakati vakadzi. Azvarisana nemukadzi wake itohofuti nauyu. Unoziva here zvinoitika izvozvo? Zvichitochinjana so. Iwe unotoziva mafambiro yako, iwe izvo zvamunoita, munoenda kuenda pagirlfriend sango. Anotoziva kuti right, John aendawo, ini ndange ndiro mukadzi wake. Ina izvo zviriko. Ah. Zvinowanika, usizi wega. Hausi wega. Iwe wega, ramba wakagara muri kuti ingani dzachatonga dzakadarika dzawakaita iwewe.